Say guys, we are here at your favorite channel at Saint TV. My name is Vanit Mangachena aka Sokostina V. Muzvara nhasi tadzoka zvakare kuno kuairport uko kwataenda kune mhuri iya inochengetwa nababa anonzi Shane Bonde. Zvisinei muzuva ranhasi hatina kufamba tega, tafamba naasahwira vedu veFit and Go, ndivo vatipa mota yekunge tichinge tichisvika pane imwe nzvimbo. Aiwa, hande tinozvinzwira. Zvisinei mukoma William makadii zvenyu? Tinofara tichifara so musisi Sokostina. Inini nhasi ndakamira Fit and Go. As Fit and Go, we are the largest stockist of all suspension spares. Tine fitment center. Isusu basa redu tunoita inonzi 3D wheel alignment, kuchengetedza mavhiri edu kuti asadyiwe. Then tunoita anonzi vehicle check, kuona kuti motikari dzedu dzakasimba here pasi, hapana zvakakanganisika here. Bhozi kusimba kwemotika kwepasi ndo kunochengetedza upenyu hwevanhu. Bhozi motikari ikafa suspension, ikadambuka ingava ball join kana matairo denzi, tinorasikirwa neupenyu hwevanhu. Saka isusu tinotengesa maspace nekufita zvese. Then nekuasesa futi vanenge mota dzedu dzakuaseswa kuti mota dzavo dzakasimba here. Tine steering racks, suspension space, zvese tinazvo, hatina zvatisina. Mukoma William, toda kukutendai nekuti pachifambiso chakaiso simba kudai chatisvitsa pane ino nzvimbo muairport. Aiwa, tinotenda Mwari ari mubatsiri wedu. Makadii zvenyu baba Bonde? Zvibeni makadiniwo. Tingadawo kuziva kuti kubvira patakatsika mune ino nzvimbo ndezvipi zvinhu zvamungati zvakachinja mukati meupenyu hwenyu? Kubva pamakabva mukati menzvimbo, kubva kuti kubva kumushanyiro kwamakaita, pane zvinhu zvachena nekuti nyaya yechikafu chainditambudza ndakakwanisa kuchiwanawo kusvika pare zvino. Alright, tiri kuona tabva kune imba yenyu yamunogara. Mungatiudzawo zvakafamba sei here, kozi taona zvinhu zvese, zvimwe zvakabuditswa panze, zvimwe zvakatota mumba macho makatota zvakare. Zvamatoona ichokwadi. Pekutanga pamakamboya paya papachine maplastic, pakaitawo vanhu vemaraini manext doors vakabatanidza marata anga mapiece nemamwe akaboka tova tamaisa nezuro, tichifunga kuti tagona dambudziko. Zvakashaya basa nenyaya yekuti marata acho akaboka. Saka mvura payakanaya zvinhu zvavo zvatota. Musava maona macho mese mutori nemvura. Hembe dzese dzemwana dzepamalaini pano tatokumbira vamwe vanogara pano tikwanise kuyanika hembe dzine mablankets zviome. Inga zvakaoma. Saka muzuva ranhasi tadzoka zvakare. Izvi ndo zvinhu zvatapiwa nedzimwe hama dzedu dzinogara kunze. Saka mungada kuti kudii pamusoro pehama dzedu idzi? Ichokwadi zvinhu ndiri kuzviona. Chikuru chendoda kutenda kune vakwanisa kutambanudzawo nehama vese venyika vari kwanisa kutibatsira. Alright. Mhuri yeZimbabwe tinodzoka kwamuri zvakare tichiti zvinhu tauya nazvo zvedu, asi current situation iri paimba yavo haina kumira zvakanaka. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, idambudziko ratotiwira tese senyika, kureva kuti zvoni kune vanenge vachikwanisa kubatsira hama. Aiwa, munenge makasununguka kunge muri munobatsirana nehama. Aiwa, pari zvino ndo mamiriro akaita zvinhu. Kunaya kwakaita mvura yakabva yanozara mumba munogara baba Bonde pamwe nemhuri. Asi kuona kwenyu kuti mvura yakapinda ikanaya ikazadza muimba yose, kutaura kuno vari kutoomesa zvinhu pamwe chete nekumirira kuti mumba muome kuti muzogarika. Ndo zviripo pagraundi kutaura kuno. Aiwa, meno kuti munofungei uye mungadawo kubatsira sei kuna vose vangada kubatsirana nemhuri iyi. Aiwa, mukana uchiripo, uchiri wakazaririka, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana nababa Bonde pamwe chete nemhuri. From Ango Saint TV crew, for now tichiti it's much love.